Esa ndio shukrani. Na ikasema kwa nini? Maraja mtakatifu. Ancora Nyaya ruzi kuiga mwana na mai mugwani mwechete akamangara nyaya ndiye akamangara nyaya ndiye ndati akamangara nyaya ndiyani ndimi saka chamundoti kubatsirei chii panyaya iyi kuza makutaura asi chandaona pane zvamataura imi muri kuti makawiga ndimi here makawiga aurachimbogarai pasi pako ndiani akabatsira baba wako iyoka ini ndozeibika yangu yangu zvakaitika mumusha medu tine mwana wayanzadzi uri kuharare nemukadzi wake waine mwana womusikana takangofonderwa kuzi mwana wafa wabva wadini zvikazii tiri kuuya kumushando wabva wauya nemutumbi wauya nemutumbi isu ndokugasha ndobva taika wabva kwapera mazuva mangani baba wacho kwabva adzokera kumba kwabva yabva ndadaizwa kumba bva ndadzokera kumba vandasvika batabvunza godheni chii chakaitika unoti mwana wakangorwara bvangodona vatatakura kuchipatara havashata uriba kuti mwana wangu ndakaenda naye kuchipatara mwana wanga akazvitakura dhokita wako apareta parirenyatwa mwana uyu wakaisa pakati pemakumba avo emwana uyu wafa ndokuya naye kumba isi ndokugasha ndokubika hatina kuzvizvizi tagara wari kusenza ikoko kuharare kwacho kwakuine mwana kunyaradzo kwacho ndobva wazotifonera utonero kwatengo mwana wakauya makaudzwa notanga ine mwana wakaiswa pakati pemakumbo emwana tikati hatizvizi ndobva tarifokodzana nokatengwa tese obva tabvunzana todii nyaya kumudaidza godheni haangauyi muridziwe mwana haawi godheni uyai igare pasi haawi kusvika takakokodza bva tazoenda kwasabhuku svikei sabhuku tauya maono ndio zvakaitika mumusha medu saka tiri kukumbira kuti tigadzirisewo musha medu izvo zvakaitika izvo hatigoni kuika vanhu vairi pamuguwa hwani ndiyo nyaya iri tiinayo right good enough to do sumbo chii chakaitika polisi yakaripo zvese ikatora madetails zvese zvikanyorwa mwana akaiswa akaenda kupala tikangoziva mangwana todi postmortem kana ichinge yabuda tokuudza kuti zvakamira sei chii chakauraya mwana zvakamira sei zvakaitika sani makuseni maasandi musi wa 9 November zvadaro vatadzokera kumba
atora ngotoita sei program zvakamira sei totabva kumangwana acho emanje makuseni takananga kugomo haana kushekerwa patenyato takaenda kugomo hospital kwakatenga ndokwakadokta pakazotora postmortem atora postmortem things vatora nguva zvaitombonetsa postmortem azarama zvikandofa zvazoita kumapatsi 1 or 2 tapedza kudaro ndopazonzi postmortem taita chiuya tikuudzei kuti chichadi taurema ndoka takapinda inini nemukwasha madzime vangu tapinda vakatodza dokta kuti inini mwana mamuchiziva kuti ane pamwiri kati ainda asingazivi aziwo asi maranganyi mweni pamwiri saka isusu tichaopareta tichibvisa mwana ari mumwiri asi taona mwana ashaya nenyaya yekuti 1 inezvitenge zvakataurwa 1 mapapu akakomberedzwa nemvura yakawanda 2 chivapa chake changa takakusvida chazvinyakara 3 ikanzi bp yake inge yakwira ndozvinenge zvakataura dokta kati aho zvakanaka tokatazotanga kuprocesa burial order zvakatora futi nguva asi mwana angatoti after postmortem akabvatwa achibvaenda kupara saka isusu tazopedza zvese maprocess aidiwa pachipatara takazotera kufuneral pana panga ari tasvikawo funeral police yedu yakanambooneka netsanetsa takazototraya kuti toita sei kuti tikwanise kutora kutumbe nomusi wacho iwowo ndopakazoti matimetable manheru tapedza zvese zvazvichinetsa mari dzabhatawa muinii akazoti chiuyai akatobuda motishes akatobuda panze pedho vanhu takagara pachivanze zvikanzi takumbira kuti varidzi vaanisha vauya vaone mwana kuti ndiye here satagezesa kuti muzive kuti ndiye here mwana wenyu ati asii takapinda inini nehama dzangu dzese dzanga dziri kuesa vakangu vari kusanganisana nasekuru vangu vaviri hanzvadzi dzamai vangu takapinda muya manga ari mwana anga chiri zvakaita kunga chitrailer akaradzirwemo then uyu vanogezesa wacho avo ndopakati mamuchiziva kuti mwana angakazvitakura tikati he taudzwa kuchipatara anzi okay ndopakasunudza mwana wacho anzi ndiye mwana wacho angari hapana chimwe chazotaurika kubva ipapo totora chokwadi nemo hatiri kuwestai nguva hatiri kana kudii kana kuda kutenderera zvadaro tapedza patabuda panze kasara vachiita zvavanoita nemutumbi handizvinopfekedza nekugeza vanoita vapedza vazopedza vazotipedza futi atapedza kuti kugeza mutumbi wenyu kumupfekedza tamisa mukofini saka tava kuita service sinde zvotoita vachipapana pano kuti each and every body inenge tapedza zvese tinoisa munamato ndipo takapinda mumuhoo takaitwa zvakaitwa izvozvo zvekuservice iyo tapedza zvikanzi saka kuti muone futi kuti bhodhi irimo ndiye mwana wenyu tapedza hapana munhu anga arimo wese asina kutarisa ndipo pakavhurwa bhodhi tikatanga kuzviwa tichibuda tabuda tataronga izvo setransport ndipo takatoisa mwana mumota tasvika kumusha ma2am tasvika 2am zvikanzi vanhu vagarisa tasvika tikaudza vakadamudzwa raitika kuti mwana asha zvakadai asi watongokata zvinhu zvacho zvakadedesa zvaunguva tasvika paya handitika mwana makusena acho ndopaanzi hatichakwanisi kuti isusu nhasi adarikidzi kuti arari futi pano nhasi takutongoti nhasi wacho takasvika 2am handiti makusena acho vanhu takutenda vanhu vatende makwaa tisina kuti mwana agare imba bcause vanhu vagarisa panapa tisina chikafu chekuvapa nekudini hapana chandikwanisa kuramba ndisina masina acho ati hapana chakaita kana mati aimibva amini ndoprogram dzakaita kusvikira mwana asi ndofunga tisataenda kumakuva inini hanzvadzi dzangu takatombotaura namukoma wangu isusu tasati titumba medu nababa wangu chiti mai wangu chiti vakomana 2 nevasikana 2 mukoma wangu akadedzwo akaudzwa dambudziko mwana angaine pamwiri asi akatomboedza kuda kutizira nga zvakazobuda mushokera asha takuda kutsakudzwa kuti chii chakanyatsoitika saka zvikanzi akambosvika kutiza bcause anga ari form 4 ane 17 years achingopedza kunyora kusa 30 october musa 9 november achibhasha madhotsi akasara achipinda apasa but nomo hakusisina saka zvibva chingondihwadza kunetsera mupfungwa kubva november up to now handina zororo unenge wakuti ndese zvawataura kuti ndezvekunyepa ini hapana pandakambowanza tapedza kuiga handiti ndofunga takazogara mumba semhuri yedu isusu vamai mumwe chete baba mumwe chete
na mai wangu tu asara wani na mai wangu anditi tasara paya tikataura ati kwa chii unaweza kuitika kwa wewe unakara sasa kwa sasa hata ni kwa rawi kwenye wote ndio ndio sasa tukatoka sasa tubamboshya kuda usaka kwa profit ani wewe ni vantu atedzele auye kuti wambotonesa kuti chii chikuitika ndi iwo wakabvara mambo kuti ndikwanisi kuyeko awo kati saka inini chenda inani katete hanzvadzi yangu iyi yatotedzera kusvika chenda ina uya chenda ina uko vanogara vanogara kweni profit daitotora pamusa wacho pamusha ipapo nyaya yangu ini asati apedza unduku nyaya yangu yaisika zvese nyaya yangu iri pekuti pakawigwa 1 2 muguwa rimwe chete mukofini rimwe chete semunhu sewanhu people were made to believe munhu one when in actual fact mubox mamunhu 1 2 ndopane nyaya no ndopane kuda kuti nditaurira kuti after imwe maenda kupala wakupala wakutaurira wakurakidzai mwana kuti uyu mwana handiti chanda kutadza kuandastenda nawo ndechekuti mwana akazobuda here mai afa what actually happened mwana abudzwa what's the procedure kana mwana abuda aita sei procedure yechipatara inoti chii kuti procedure inoti chii mwana akafa ari premature or whatever what does the procedure hospital inoti chii mwana anoendeswa kuincinerator mwana anopiswa handizve then why uyu mwana asina kupiswa akaiswa pakati pemakumbo amai wake same coffin uya unowigwa unokusei zvokuti akaiswa pakati pemakumbo hapana anoziva pawakarakidzaiwo wakarakidzwa kamwana watiwo pakasvika mupala adoa kugeza akakurakidza mwana handiti handiti zvapindurire vanhu vese va pindura zvako iwewe wakarakidzwa iwo kuti mwana uyu ndizvoka then warakidzwa ndipo ndikubvunza kuti what then happened kune mwana uyu wamurakidzwa then what happened mwana akaita sei wamurakidzwa apa ndokotaka bvatabuda zvavachizoongeza macho atinemuzvesababaka maifanira kubvunza kuti saka mwana uchadii atiti maita process yebox remwana wenyu wamakabara ini asi makupangidzwa kuti pane umwe mwana atoripo futi asiri wamakadi wamakabara saka pavaiswa box remwana wenyu wamakabara ko uyu wamamaratidzwa makabvunzwa kuti aenda kuti kumwana process yeuyu iri aripi kana kuti what happens to this kid because already kuchipatara kapamboizva tikutaure panofanira kunga patori nerekodi kuchipatara ikuratidza kuti mwana akafa musi wakati panapa wakati awenga anga aine mwana akazobudiswa papostmortem mwana uyu akapiswa kana kuti asina kupiswa mwana uyu akazonowigwa because isusu tsika dzedu mwana kana asina kusvika haawigwi anoiswa kumataka ende mwana kana akauya kunoka aifanira kunga mwana akaiswa kumataka mai achivigwa muchii achivigwa kumakuwa not kuti mwana anoiswa pakati pemakumbo amai asisambozvii it's an African ende isusu pachiwanhu imhepo dzomadzitsikira idzo madzisvikira imhepo dzamadzitsikira because pachatoita wamwe wachafa semu waine nhumbu mochitanga kutsvaga kuti sei wamwe warufa nenhumbu ende muchaona kuti nyaya iyoyo hapana munhu menyu pana chazviita futi chete because saine kuisa pakati pemakumbo ndeyei kana iye I'm surprised kuti mortician kana kuti mortuary attendant asingazivi kuti mwana anopiswa mwana haiswi pakati unoisa mwana pakati mai afa woti mwana afa woisa mwana pakati pamai afa ndizvatoziyesu
Saka I know what it means to me. To me, zvakatoitika, it's no longer customary. It then becomes criminal. Police have to know and investigate why because kuisa mwana pakati pemakundu handizvo zvakafanana nekuti iconcealment, kuiga, because you knew very well kuti hapana anokuvhura kuzasi kwebox, wana anokuvhura kumusoro ukamona musoro ndasizvo. Saka tikaisa mwana kuzasi hapana anomboona. Wakaziva kuti mwana waiswa pakati pemakumbo ndiani wakaziva kuti mwana waiswa pakati pemakumbo? Avo mai vataura kuti azowana unoshanda kuchipatara ekuti wakataura kuti matauriro renyaya yemwana mwana aiswa pakati pemakumbo. It's not about issue yekuti azivi muda uziva kuti akaziva sei. Ko iwe wacho wanga uripo sei usiri kuziva kuti mwana akaenda? Tell me kuti mwana akaenda. Uda kuziva iwe kuti wakataura ndiani? Iwe nditaura kuti ndo wakaragirwa mwana iwe. Nditaura kuti mwana akaenda. Mfembe kunge tazozwa because ana sekuru wari yakunzwa kati udzo mwana satanipo kuti mwana uya ina ishu ndekuti motishe ndakakuratidza kuti mwana uyu warakidzwa ukabva wadini because kuziva kwatoenda kuchipatara mwana kana asina kusvika chipatara chinobvunza kuti toti apiswe here kana kuti tokupai moenda nechii mwana unoigwa muchii matanga. Aiwa ufungi ndosaka makaenda nani chipatara kwacho? Chipatara makaenda nani mimama mina mifambana? chipatara maifambira kunoona muchiratidzwa mwana wacho mamuri nani hama dzefu dzakadzirikwa wakawanda nendo vadzimai vangu vana tete hanzvadzi yangu mukwasha nevamwe kama ana sekuru hanzva dzamai. Saka mese kuwanda kudaro makatadza kubvunza kuti mwana aendeswe iye uyo akabudiswa mwana aendeswe mese kuwanda kwenyu kwamakaiteko hakuna zvakadaro nokuziva kwanu. Right, so I think the issue is that nyaya kuti muna nambuya varume mirai ndikudai mimi muda wana mbuya nyangu waruko nyangu wana baba waruko pachiwanu chaicho kare zvaimbobvumirwa izvozvo izvaiba zvaimboitwa izvo but ndobva zvazomiswa. Vanhu vaizviita izvo kuti mwana akafa aine pamuviri mwana akabviswa aiswa pakumakumbo amai vachoitwa asi zvaitoitwa mhuri ichitoita sei vanhu vachitoziva. But in this case hamuna pane nyaya, the reason why you are in this court is because vanhu vari kugunun'una nenyaya yekuti hapana ari kuziziva kuti zvinhu izvi zvakaitwa ende kana zvakaitwa reason yazvakaitwa ndei unonzwa because already izvi vanokosanga pane suspicion kuti yes mwana akaenda alright but anga aripo is witness kuona kuti mwana akaenda akakwana ndiani anga aripo akaona kuti mwana zvikunwe zvisi zvazviripo maziso anga aripo zvese zviripo ndiani mukuona nyaya yacho inosvika munoedza kundizwisira zvazvoizvotaura kuti muri kuona nyaya yacho inosvika kuti yesi mwana akaiswa munhu asakati aiwa mwana akaiswa hake pakati pemakumbo asanga asina kukwana anozviramba ndiani anozviramba ndiani
because munofanira kuona nemararamiro atoita mazuva ano. Muri kuerenga manewspaper, muri kuerenga news, muri kuona chi every time. Munhu abarwa ine musoro yewana 6, munhu abarwa ine makumbo ewana, munhu abarwa ine zvakati. Andizvo. Saka turi zvinhu zvakadai zvinofanira kudii? Hazvifaniri kuitika. Because unoita isa une godini. Vanhu wataka kusimudza nyaya ihama dzako. Handiti? Meaning kuti whatever wakaita wega without the consent of the family. Pasina wambo. Pandatoona hangu kuti panogona paine dambudziko ndepekuti ndaona mukuru wanga uri specific hysteric pakuti wana wandinobarwa nawo, meaning kuti haazvizivi kuti pachiwanuka yesi munogona kunge makabarwa muri vakomana vairi nevasikana vairi, asi zvinoitika muri 4 kudaro zvinogona kubata wekwapa vamunini newekwapa vamukuru wasiri pachinhu chamadini chamaita ichi. Ndaona mai muri nucleus. Ndosati kuti ipapo ndo makaita dambudziko. Saka kana yakadaro, kana yatorezwa like so, kuti pane suspicion, it means there is suspicion. Because they are saying it's not part of our custom, and it's not part of our custom. You would mind we got it. Mukona yesu baby. Saka na wakuru waturamba, it means you need to be cleared. You need to be cleared. Yes. Nyangani. Pachitiko ichi chitiko chakaitika mumusha medu. Saka semhuri kuuya kuno kuti noziya kuti zvatoita kudai imhuri yese kwataiko yakapara chinyi yakapara mhosva. Saka kuuya pamberi pamambo Mutasa, kuuya kuti tigadziriswe semhuri kuti zvinhu zvimire zvakanaka, kuti zvizoregere kuitika kune generation yemumasure neyemumasure. Saka semhuri vanenge vakuona nga zvinozi tavaroerera kana kuti tavaomesera, asi ayo zvisiri zvoba. Takazvipereka tega pamberi pamambo kuti mambo oye ndo zvakaitika ipi kumba kwedu, kuti mutigadzirisewo kuti padini pajeke, ngekuti chikwambo ichi chimukwambo uyu uchazonetsa kuwana wemumasure newemumasure kuda kuti mwana ati kumba kwenyu kwakasozi kachikwambo kaya kakuzi kakudaumba wakirai mukwambomba itai kudai pachiwano chedu. Saka ndizvo zviro zvatauya pamberi penyu changamire kuti mutibatsirewo semhuri kuti musha uchene toyanana ngekuti tiri mhuri imwe mazvida mambo. Right, ndosaka ndataura anga mukona chimwe chinanda kutovhunza chaiko ndicho kuti muri kuti here mukomana angakanhumburisa musikana wamusimuziya mesa musimuziya tesimbo kwese kozi murungu waya pekutaura kuti mukomana angazodai mwana angakamitiswa nechi muri kutaura kuti munhu angakamitisa mwana wamuziye munomuziya. Saka ngamona mune nyaya tu mukomana iye kana ari mupenyu akaweka panaro. Saka utori nenyaya. That's why ndataura nyaya yenyu is now criminal. It's no longer customary. Because akamisa mwana ari below the age of 18 kusvikira mwana pakufa. Iyo itori nyaya yake yega iyo yake. Mwana ari below the age of 18. Iye wacho ane makore mangani? Ndakaona nyaya dzinozotoa kuti pane nyaya dzamusiri kuona dziri panyaya kuti ndasoenda kuti makutoda mapurisa kuti aclean because mukomana anofanira kuti wayachitaura because mwana wemakawiga namai haasi wenyu baba vacho munomuziya ane rudzi rwake ende decision yekuwiga yaisafanira kubva kwamunhu yaifanira kubva kune muridzi wemwana haasi werudzi renyu. Kana kari kamukomana kachazomuka kakati ndakafanisina kuroora kuda mukadzi munomupa here pano
zvacho kachiwano chekuti munenge musikaoni the effect, the long term effect, but chinozouya. Inini chandoziva ngozi yemwana mudiki is devastating. Ngozi yemwana mudiki inokuparadzai, inokutendedzai musoro zvisingaiti. Kana kutaura after 15 years right ndakura izvi ndauda mukadzi, ndauda murume. Muchitondera magori pasi pemutamo kamwe kakauya so kaiti mambo ndakura ndaudawo mukadzi. Mambo kana zvatonetsa ndotora wenyu. Muri kunakiwa mambo, muri kunakiwa mambo, imimi ndinonakiwawo. Asi zvakaitika ndizvozvo. Kari kumagrade 1 vakafa vakanyarara pese kakanyarara. Kovakazokuti dhuku ndauda mukadzi. Mambo handisi kubva pano ndisina mukadzi, ndoda mukadzi. Handida mombe, ndaiwa tobopa mukadzi, handida mombe, ndoda mukadzi. Mambo muri kunakiwa imi, ndoda mukadzi. Akangona, tikutaisa chitu kuside redu reculture, tradition yedu, kuti zvinhu izvi ma-effects acho anotangira papi achiperera chii? Saka, I think I need to refer this case. Ichombe ndo mapurisa. Then mapurisa we can look into those 2 cases. One is concealment. Kuti mwana akaiswa mubox zvisingazikanwi nechii nevamwe akawikwa. Then 2, mwana wekuti azofe akanga mitiswa ari under 18 years. Ende munhu akamumitisa aripo anosika. Anjo. Saka endai ndo tichataura na member in charge, then I will let you know. Kuti toita safe from here.